muchironga chedu chanasunoyo ndina mama pano totongoti madzimai nai munofara here? Tinofara makadii tete? Ndiri right hangu kurisaiko kumba kwamabva. Kumba kwakanaka koshoma. Handiti ka? Aiwa toda ngotenda mama tambura kunditsvaga. Kundoti tete vanobatika kupiko ukaona munhu atitsvaga ka ziva kuti pane zviri kunetsa handiti? Chokwadi. Inyaya yei yaita kuti munge muchiuya pachironga chedu chino cheTilda Life chii chiri kuitika muupenyu hwenyu? Hongu chiri kuitika tete, ndine munin'ina wangu wandakaberekwa naye mudumbu rimwe. Amai vakati vamuzvara takaberekwa tiri vatatu. Mai ndokufa vachimusiya aine 2 months dzekuberekwa dzekuzvarwa. Asi wane 2 months ndobva tatorwa nambuya amai vamai. Saka amai vamai ava ndofunga nokuti kwanga kwakukura hatizivi. Vaingotorawo muzukuru wavo sekumuchengeta kwavaiita, vachidhakwa vachiita sei. Saka vaenda naye kudoro, vongonombowo doro iroro vachiswera naye mwana ane 2 months. Isu tanga tichiri vadiki, tanga tisati taakuziva chinhu. Mbuya vaya havana kumbogarawo ndobva vafa. Patasara nasekuru. Sekuru havana kugarawo ndobva vafa. Patasvika pakusara tega tiri vatatu. Kusvikira tazotorwa naStep mbuya mukadzi wasekuru mukuru wanga akatorambana naye kare. Ndio akazotitora. Then vatitora mbuya vakaona kunge patiri inini nemwe sister yangu vakaona kunge tisu tanga tine upenyu taikwanisa kubatsira. Uyu pavakatitora isusu vakatiisa mumba, asi uyu vakamuisa panze. Kumuisa mumba se? Taigara mumba, uyu aigara panze. Upenyu hwake airarama aigara panze. Panze? Panze, upenyu hwake aitongogara panze tete zvokuti. Aiwa, mira. Alright, imba, building. Musha wakatokura. Musha wakatokura. Unotori nezi bedroom ranga rina about 4 rooms. Makitchen chichi uyu aigara panze. Kubva ane makore mangani? Kubva ari mudiki diki ndingati zvekuma 3 years. 2 years, 3 years ikoko aigara panze pasi pedura. Kana kwadoka aingopindawo pasi pedura anga asingachinje hembe. Imi mama kura sei? Ndanga ndichiri mudiki tete, ndanga ndiri kuma 6 years. Samaitozviona kuti mwana? Ndaizviona inini ndingati mai vedu vachifa inini vakandisiya ndiri mukuru. Saka vandisiya ndiri mukuru vafa ndakabva ndasara ndichitoziva kuti ava vanin'ina vangu. Saka pandakaona uyu vamurasa vangomuti uyu apinde mumba haapuwe zvokudya. Matakadaro ndambuya? Step mbuya. Saka achigara panze ipapo airarama nekudya panokandirwa huku chibage paya. Aidya chibage nemasunflower nematoto ehuku. Ndo zvinhu zvaairarama nazvo paupenyu hwake. Mati anga ari mukuru sei? Anga ari kuma 3 years ikoko. Anga asingarwari? Chero airwara hapana aigona kuziva kuti nokuti nini zviya zvokuti munenge muri mugere pamba pataaigara pambuya ipapo panga pane vamwe vana futi vambuya vanga vari vana vemwana wambuya vanga vari ipapo. Saka kazhinji kacho vaiti tikapakurwa zvokudya tisu taiva vadiki taingopakurwa nevakuru, yaingova wasara imomo. Saka ndaitosarudza hangu kugura sadza rangu ndichiisa muhomwe. Ndaiva nekadhiresi kangu kandaiva nako saka ndaisa muhomwe. Kana paakunosuka paya taitongoziva kuti inini nemunin'ina wangu tisu tinozosarira vamwe vaenda unorara taakusuka mandiro. Saka ndaizokwenga makoko aya ndakunomupa. Iye aitofanira kugarira achiziva kuti sisi vangu vanouya panapa pasi pedura vachindipa makoko aya nesadza randaisa muhomwe bva adya. Akadya orara? Anga asingarari. Chero kamuka ndiri dzimwe nguva usiku munogona kumuka kuti rega tiende panze sevana tobuda panze paya tichienda kutoilet. Unotongobuda ungotomwana akangogara pamangomusiya. Chero mamuka makuseni chero mvura ikanaya anenge achingonayiwa anenge akangogara ipapo. Zvokuti makumbo akaya unenge uchitoona kuti aoma atofuriza asi anenge akangogara ipapo anga asingarari. Papa negumbeze
magumbezi aitovamo mumba. Aikuti mwana paanga ari panze aisirwa gumbezi? Anombobvirapo achina akangonzi apinde mumba. Isusu rizeni kuti ubvunze tatirana diki kuti ubvunze kuti sei zviri kuitwa nchi naombobvunza takangosiyawo zvakadaro. Saka anga asingatowanike mumba. Saka takati tadaro tagara upenyu uchifamba uchidaro. Tete taishanda senhapwa taitambudzika. Saka imwe nguva isusu mai vedu anga vafa. Atinoziva kuti pakutambura kwatiri kuita mai vedu zvinenge zvatovabata vakafa kudaro ndobva vakumuka chipoko. Saka vanhu vanga vakuvaona vakagara. Pane imwe nguva yatakaenda kugadheni zvikanzi nhasi tiri kuenda nayo gadheni zvikatotishamisa kuti nhasi anzi aifambewo nevamwe. Ane mwana mudiko iyeyu munina wangu ndobva tatoenda nayo gadheni. Aiti nhasi tiri kuenda nayo gadheni ndandigogo vaya. Kundu akatoenda nayo gadheni ndobva tatoenda masikati. Yanga ari masikati kwakuma 11 tainoswerako. Then ndobva vachititi saka totanga tavhara gadheni tiri mukati zvikanzi chibudai muendi. Ine munina wangu ndobva tajamba ndobva tabuda ndobva taenda. Saka inini nekungochengera kuya kwandaiziva nako nerudo rwavana kuti vana vamai vangu ndakangonyumwa ngati handisi kuenda ndobva ndanohwanda. Saka mugadheni mamune zitsime ndobva vamusairira muzitsime imomo. Vamusairira muzitsime imomo ndobva atanga kuita zvezvokuti aitsvaga kuti orarama sei oita sei. Saka ini ipapo ndakachema ndikabva ndafunga kuti atoita sei atofa. Ndatoenda kumba. Saka ndaingoita basa rangu ndichichema. Munina wangu bva ndibvunza kuti uri kuchema uri kuchemei nokuti handaizochema zvaionekwa. Ndikati ufunge mwana wedu atokandwa mvura atofa. Munina wangu bva atotanga kuti manga tisanyanya kuchema zvinonzwikwa tikanzwikwa tinodzingwa. Ndobva tatongogara but zvakatinetsa. Mangwana acho akamuka aripo futi pasi paya akatogara. Adzoka sei chichaitika? Ivo vakanomusiya mumvura here? Vakatomukanda. Ndakatarisa kuti ndakaita zvekunzwa. Ndakatotarisa ndikaona vachimukanda muzitsime rokuti ukatopinda iwewo munhu mukuru unogona kubuda. Saka akararama upenyu hwairwadza. Upenyu hwanga wakaoma. Aidya masaga. Taitoziva kuti ukaenda kuchisango unotozotuti apa ndo paabva apa ndo paaenda. Taiziva nemasaga nemasunflower. Saka akararama upenyu hwohwo kusvikira mai pavakanga vakumuka vakazenge vakumuka kuna mbuya munina wamai vavo kuti mai muri kudya muri kumwa muri kugara ko vana vangu mai. Ndopa mbuya vakamboita staboni hanzi achiendai munotengesa zvamuri kutengesa asi hamudzoki nemari. Vakaona vasina kudzoka nemari ndobva vati saka uri kumbodei zvikanzi endai munotora vana vangu. Ndokuzotorwa kwatakaita. Tatorwa ikoko tagara. Pamakatorwa ambuya vavana kuramba nemi? Havana. Vakatoti matoita basa vatorei muende navo. Saka tagara. Makavaudza uyu mabatirwo angachiitwa? Takavaudza zvese. Tikati ndo zvanga zviripo. Vakatomutorawo condition yake yanga isina kunaka. Ndobva vatofunga kuti anogona kudii kufa. Aingwa nechimiro chekuti aigona kufa. Vavati ndingapedza mari yangu ndichimutoresa birthday hazvichaite because uyu anoita sei anofa. Ndobva vatongomusiya. Ndobva vatoresa isusu ndobva vatotanga kutiendesa kuchikoro. Vatatanga kuenda kuchikoro. Tazokurawo taavasikana ndobva tazotsvaga kumusha. Takutsvaga tasingazivi kumusha kwedu. Pasekuru vatibatsira kutsvaga kumusha kwedu ndobva taenda kumusha. Taenda kumusha uyu akambosara ariko kwana sekuru. Then ndobva vazomutora ndobva vana sekuru vasati vatomutora kumuendesa kumusha. Vakabva vati vekumusha kwekwe vakabva vati uyu akudzoswa futi kumaoko edu bose anga akudzokera kuvana vambuya vaya step parent. Hanzi akudzoka futi mumaoko edu iye ane madzikoma ngaende madzikoma ake. Ndobva auya. Saka tanga tiri vaviri inini nesister yangu ndobva auya. Saka pakatanga kuitika problem tete yekuti kugara naye. Apa anga nemakore mangani? Angakura. Ndingangojaje kuti zvekuma 18 years. Achingokura akadaro? Aitongokura ikoko. Apa anga akurara mumba? Kwana sekuru ikoko anga akuramba asi mahistory atairamba tichingonzwa ndeyekuti vaingotudza iti madiko kutora henyu munina wenyu anzwa nekurepwa nevanhu veukama.
saka zvaingotibata inini hangu ndiriseni zvaingondibata nemunin'ina wangu tongochema tosiya zvakadaro tatiri mumamarriages zvekuti tachangotopinda tiri mayoung couples kuti utange kuintroduca munhu akadaro kuhama waizoona kuti zvinonetsa saka munin'ina wangu agara naye ndobva ambondipa unobva ndagara naye taakuita zvekuchinjana asi kuchinjana kwacho Tete kwakanga kwakuchinjana kwokuti waiti ukapa munhu mwana wozoona kuti kuchinjana kwataita waiti ukagara naye ukamusiya pamba pamunenge muchigara ipapo ukamusiya pamba paunenge uchigara ipapo anobvisa hembe anoita mesa around kana asvika kunguva yake semunhukadzi kana kuita sei saka izvozvo zvaingogona kuti lendodva tudzoti hatikudai pano nekuda kwemwana uyu zvaimunyadzisa saka aingoti tsvagai imba saka zvakaramba zvichingodaro tichingotambura tichingotenderera tichidaro kusvika mwana atorwa aendeswa kumusha kuna atete saka mwana aendeswa kumusha Tete hanzvadzi yababa hanzvadzi yababa kumusha kuna atete nababa brother yababa saka ndo baba vedu variko natete ndo vasara vega vari vaviri saka dambudziko rakatanga kuitika tatosiya mwana ikoko tikati mwari tinokutendai izvi zvese zvadii zvasetla zvaita tatogara kwakuzoona ndakunzwa mafoni akurira futi nzi kune musikana kunomira zvakadini zvakanaka kochii hanzi kwashata mwana ari kunzi akuita zvisinganzwisike anobuda nepamadziro kubuda nepamadziro sei kubuda mwana wenguva yese achigara kuna atete uku akanga akagara zvokuti hatina nyaya dzachainzwa ikoko dzaingwa nyaya dzekuti mwana atambura nekuita basa musango akapinda musango achinofudza mombe anofudza mombe kurura hana bhutsu hana chii kusvika sizeni ipere kana akarasika kumba anorara asipo mvumbi uchirova mvura ichinaya tiri kungozvinzwa izvonzi anogona kutorara asipo nokuti izvozvo ukatomuti buda uende panze apo udzoka achakwanise kudzoka saka taakuzonzwa kuti mwana ari kudiridza munda izvozvo nguva ichirimo chinechi hamene kuti anofamba makilomitas mangani kunochera mvura ouya nemugomo wakazara osvika odiridza mumunda makaoma kuti munhu aone kuchera kutimba makomba zvese zviri kupinda munzeve takateerera saka hanzvadzi yangu mukuru uyu mwana wababa vangu kwete mwana wamai vangu baba vangu vakanga wakaita ndobva anzwa tsitsi nemuroora akati safaring iri kuita mwana uyu yaita sei yanyanyisa makwandi makumbo ake maoko ake hazvichabatsiri ndobva achienda ikoko akati andauya zvangu kutora chii mwana makaita basa makambotibatsira mwana wababa wangu handingamurasi ndobva amwisa pamusha pake ndobva atsvaga mushandi ndobva amwisa ipapo ndobva atogara ndo pamushandi hanzvadzi yangu yatodzokera kwaanogara asiya munin'ina wangu chinhu chakashamisa Tete ndechekuti takangonzwa kuti mushandi uyo atoenda anga agara nguvai munhu angoita nofunga 1 month atoenda kwaenda nguva iye vanhu vari kungotsika-tsika vari kuvanza hazvisi kubuda pachena ndo pakazobva hanzvadzi yangu ndobva aenda kwakati zvizvi kunyatsoitika kuti ngatitatsvaga munhu onzi aenda totsvaga munhu aenda munhu haasi kugara zvinombofamba sei ndo pakazoti mushandi mwangani mukadzi wake akati aiwa chiri kutitadzisa kugara inyaya yekuti mainini ava vamunotipa kugatigare navo vari kubuda takambofunga pekutanga takambofunga kuti hamene mistake hamene zvangoitikawo bvatanyarara but takazomuona ari panze akagara panze apo asina kupfeka kumubvunza kuti wabuda nguvai masikati usiku kana kuma3 kana kuma5 kunze uchichena anenge anowanika ari panze vaya vakati panze vanzi panze akashama ukamubvunza saka dori rinenge rakavhurwa rakatokiwa uya akatozviita kuti anyatsoona kuti zvaari kuona ndizvo here saka akakiya
ndobva abvisa chi makii ndobva aenda nemakii kwakutomuka kwakutoona munhu ari panze kwamawindo kwakumubvunza anenge akati mawindo ane mabagla bhasi ndobva vachimubvunza kuti ko iwe panze apa wabuda sei vataura zita reimwe hama yedu akati ndiye andidedza saka ndabuda nepamudhuri apa ndobva taenda maenda kupi zvikanzi taenda kure uko tiri takagara hama yenyu yamunotoziva hama yedu yatinotoziva imumusha imomo mamga maenda kupi ndobva aexplaina ukateera zvaanotaura zvinonzwika kana uchinyatsoziva matauriro ake tikanzi inini ndaenda tasvika paguva ndobva ndanzi vhura inini ndobva ndarova ndobva ndavhurika papabuda nyama kuwanda kudai nyama isusu kudya kupedza kuti tsvai nyama achitaura nemurume wake zvikanzi asi kutonhorwa takachititonhorwa ndobva tadzoka saka inini zvese izvozvo ndiri kuzvinzwa ndiri kunoko ndikati chingava chirudzi chii chiri kunyatsoitika mwana uyu seiko mwari mwana uyu asvika pakushaya zoro munoziva Tete unenge usingazvigone kuti uswire hama yako kuti ife asi ndine nguva zhinji paupenyu hwangu yandakaswira kuti mwari madi kungomutora madi kungoita kuti angozorora zvake kutambudzika kwake kupere nekuti achigara pasi pedura pane imwe nguva paakanga ari kwasekuruko vasade kugara naye vasade kumuchengeta vaumisa pabhazi vakati chienda uende kuna sisi vako iye hana chaanoziva mwana even akangonzi muri kuenda mumbarere anongoenda nokuti anorwara nepfungwa hanyatsoziva chinhu mufunge dedzisiri nyasha dzamwari tofunga after 3 weeks achirepwa nemastreet kids mutown ane tsvina Tete ndopamakazomwana akatowanikwawo neumwe munhu atakambogara naye kumaraini aimuziva ndobva atoya kumba akati imi munhu wandaonaka chokwadi anombotadza ihama yenyu munin'ina wenyu ndobva tati regai tiende tinoita sei tinomutsvaga kwakutonomutsvaga takabva tatongodzoka ipapo kudhuze nekwaanga amona kutiona ane mamwe mazitritkids mazirume makuru ane tsvina kwakutomubvunza iye ndobva atotanga kutotaura kuti anobva uye agone kunyepa anotaura zvaitika upenyu hwake it's okay saka iko zvino mataura nyaya yekuti anobuda pamadziro mawindo madoor zvese zvakavharwa munhu anonge iri kana munhu apanze apanze ko imwe main challenge yaanayo futi ndeyechi